mangwana kune pasa kabusha tondura yacho nandina Rugaza kune pasa. Ne mswe wenize takarova mbanje dzinodzedzerekesa. Hapana ndiripo pagaza. Zviro takarohwa tinedze kugaza. Yanga Tuesday. Nhasi taenda futi. Nhasi maenda. Sazvanzi chine program yamangwana. Program yamangwana iri on taona stage yatopo. Barangwa iti maflyer sata abuda. Savari utiise kuti maflyer si. Bangwa ito roti aufa madman saka ana madman hapana. Nataura kuti munototumira vanhu vanoridza. Saka tovapikira mangoma manyowani. Yes. Zvatikuvengerwa kaizvozvi. Kana newo mudhara uchimbopulata. Chimboplata una mahameka ari foreign yauda kungodhila nawo. Ya variko Canada. Right here. Nonzani? Indeitwa Cuthbert Mangezi. Hama yako inonzati? Anonza anitwa Chipo Mapuranga. Chipo Mapuranga? Yeah. Is wood. Yeah? Mapuranga yano mapuranga emiti chaiwa. Oh. Saka anogara kubukana. Ndimbotoziva kuti vanogara kuti sezvasinge ndinamboenda ku. Yeah. Saka imi makakurira kupidrechi. Kuzaka. Saka Chipo ndokuzaka. Saka ibambika. Kwemi muri bambere mdai. Inda makazoita makangwara rini manje. Taura kuti makangwara rini mdai. Tigara kazi. Iye Chipo wacho kutenda kuCanada. Iye kuti chikoro chese chakabva nokumasvingo. Chikoro kumasvingo wakadzidza seri. Vanomasvingo wakadzidza? Zvokuti vanogwara. Aiwa. Vanotaura vachitaura zvokugwara. Aiwa, zvokugwara izvo ndoningi yedu manje. Chigotaura vayeuchidze muchivataura muchimumorese zvine power. Isi kutouya kumasvingo tinotovawo maforena imomo. Isi kwedu kuChipinge ndoko tinobva. Kuchipinge? But munogona kuchitaura chese? No, handichigoni. Munogona chekumasvingo? Muchimomumhoresa nechekwenyu. Muchimukwazisa sister wenyu nezita renyu kuti ndini ningi zvakazoti. Esi mainini Chipo muri right here kuri sei kuCanada. Chipo ani? Kune chimwe chichipo chikunditira mahwani kunoku chinongofamba chingotaura zvina nebasa kunoku hanzi inini ndinoita zvimwe zvinhu zvina nebasa chiri munomu chimwe chichipo chimadhafu haiwa asiriwo wenyu ingotaura zita haiwa vambotooneki munomu chitaura kuti Chipo nelast name zvine power tangisa iko aiwa tangisa ika muda makuramba rata futi. Yes. Chipo Mapuranga. Makanika. Jamani vekuzaka vatone hama dzavo dzakabva kuzaka. Shamwari. Hanzi kuti vatoenda ikoko vane chikoro. Saka zvinofadza. People from all corners of the country. Chipo Mapuranga. Foreign land. Vamwe saka power kawo. Aiwa uyabvuma hase marare ka hanzi balance rekumasvingo vazhinji vanhu vekwaikuya ka asika disrespect ani. Yes, mabrethren from Bari. Yeah. Because balance chiriko but not kumbali. Saka matambo ongoita hasha usikunyatsotaura naMwari matambo ukawirira naMwari zvinofara zvinoita kutemba naye nditemba naMwari ndiri pana Mwari mazano kunyatsomuwirira ndinyatsowirira chaizvo ndichitoenda praying and fasting ndichitofasta pane zvakawanda matambo praying and what sangana chipanana maideas achona nona zvichiita hande pafaith ministry
pane aiwa kuti kukoka pane zvimwe zvotofarwa kubata tega tosangana nebhoi dzangu togara pasi taura ona mwangu ini ndikaudzwa kuti shamwari chimwe chinhu chitema chimwe chisingaite chokuti wewe zvinhu zvako zvinogona kuita unoziva kuti uchiita zvese kuna Mwari zviri right woita chinhu 1 zvese zvakanaka zvawaita woita 1 chinhu chakaipa zvese zvinofudzwa zvese zvinenge zvashata ndosaka uchiona pakunamata futi tinogara chikumbira regerero kuna Mwari. Zvekunamata zvibhadhara munhu wese hapana munhu asingazivi kana ari panapa usandoziva kuti hapana munhu asingazivi kuna Mwari. Kana vanhu vese mubhaibheri hanzi hapana ainamata Kristo chaiye ndani kwakafa asina mari jonjo ungakirara usina kana sendi muhoke achibhandi kana chiazo kutanzi kune $2 mamwe tanzi handina mari azvidii inogona kuishaya $2 asi taura ndanzi handakana mari mumwe ione $2 inyamere makomuniti plus nemunamato unofanirwa kuitwa uziva kuti matende aunokwana uchiwirirana Mwari wako kuti Mwari mari here ndinoita sei une zvinoita jonzo kudye chikwe matofu asi wawe brongwe tanga tane time tisingambaone unoziva kuti mamatsaga atomboza kuti matofu akadzoka kuti Zimbabwe yedu yakudhara yadzoka Zimbabwe unaka mbichana havazvikero ni matofu adzoka nemakristal ainoita nemaproduct ese atinoziva nemaniga bos zvese vatipe kuti maniga bos ako R1 for 2 nemapiridza ako epinga makafino vandoaziva plasma AVR atakubika munotega machi asi urukabira reti ura makabi vatipa anotorwa kuti makabi makaba ari kutorwa parenyatwa kana ukaenda even panonzi paWilkins nepaBenz Avenue vari kupa chamari kutaura kure kure tine yedu Nazareta apo era paseri peti parobros apa asati apo iwe ndobaatori ndobatori ndo number 1 ndo hanzi Beatrice infectious disease kuwedzera haufani club yako inda wakagemuka ndakatraa kuti ndiite madhiri daiso anapiriko auchinamata mwangu naMwari naJesu zvinoita zvirambe ndodzoti handei 1 Sunday in him we trust 1 Sunday chetodzera ungoenda unodzoka uchitaura unotoita tumwe ideas tumadhiri unoziva kuti ndinofanirwa kudenga anoita zvese zvekunamata zvekugandira zvekudzipa Jesu ndisi musoja kayo soja gandika usingatuganira kati madhiro indawo parasika nekuenda kukanani odakira saka vatipa vanhu vekuforeni metsenyu iri wrong hayi wrong gynecologists that means is a gunman anything nouraya chinhu ganja kills ona game down kudonha kakufa futi gani gynecologists combination yechi mazita tumati kila ona